Ini ndakarwara mugore ra2017 ndave kuda kunonyora form 4. Zvakaitika ndezvekuti ndakabva kuholiday first week rekuvhurwa kwezvikoro ndakatoenda kuchikoro zvakanaka. After a week ndakatanga kurwara, kupera simba, kunzwa musoro, kurutsa, kubuda ropa. Ndakaenda kumba ndikaendesewa kuchipatara. Hapana chakaonekwa. Ndakaramba ndichirwara kusvika pakusatogona kufamba chaiko. Saka hanzvadzi yaamai vangu yakauya ikanditora ndikaendwa neni kuchechi kwavaienda. Takatosangana nemuprofita murodhi achitotigashira achirira nemweya. Zvadero muprofita akabva adana gogo, amai vamai vangu, ndivo vandaigara navo. Akati, imi gogo imi, bvisai zvamakaisa pamwana. Vakati hapana chavanoziva. Saka akabva anditi, unoda kudii? Ndikati ndinoda zvidzokere kwazvabva. Saka gogo vakabva vaudziwa kuti vakangonobata chete zvinhu zvavo vari kukuvara. Zvakaitika zvakawanda. Ndo pandakapedzira kuziva zvaiitika. Chaive china. Ndakazomuka ndiri muchipatara. Ndakaisiwa madhiripi. Yatove Sunday ndakazopora zvangu. But now ambuya amai vaamai vangu vari kuti ndakavapumha uroyi. Ndibatsireiwo vedu wehama kuti ndine mhosvawo here ipapa, because navo vanoti vanonzwa ruoko runovarwadza zvakanyanya. Pandakapedza kunyora form 4 yangu ndakabva ndatouya kuno kuJoni. Nanhasi ndiri kuno, ndiri kutobatikanawo nelife yandakamborarama vedu weye. Upenyu uyu hwakaoma, asi ndinotenda hangu Mwari kuti zvakazopera. Asi I think gogo vaiva nechekuita nezvinhu izvi, because izvezvizvi vanongonzi vanongorwara botsa kufa chaiyo chaiyo.